pandakataura kuti hapana munhu anouya munyika mangu zvandisingazive, ingave kanzuro, ingave musangano, musarara. Ndakamutaurira Zano ndiyo musangano watinoziva mwechete une hurumende iri kutonga. Asi mukati mehurumende yacho iri kutonga mune mimwe misangano irimo. I am an animal because I represent the world life. Makudo yanojei imimi vatungamiri kana mango yamangu kuti gara apa zvisiri pambo ravo, tema miti yacho zvisiri pambo ravo. 23 vanhu vakanga vari kuzvigadza, ndikabvunza mai Mavhunga gavhena navakazembe, vanhu zvanzi vari kugadzwa nemavillage chairman nemakansela nemachairman vachiti ndeve musangano. Ndavabvunza vakati kwete, sungai anenge ari kuti akagadzwa nemusangano, nokuti hatiparadze masango. Vazukuru venyu imimi, vazukuru vevazukuru venyu vachada kuona nyika iripo, chinonzi nyika masango. And isusu nditakanzi tichengete heritage. Saka heritage yacho vana vakazokura vasingazwe chinonzi muzhanji, chinonzi muhacha. Aiwa, vanhu vakaenda kunoshandisa vara rekuti campaigning. But hazvisirizo kana hai, hazvisirizo. Saka iye zvino panzvimbo pacho pane patakasvikoona pakatemwa pane kuparadza kwemasango, ende nevari kuvaka zvinhu zvisiri paplan. DLC yanga isingagare mameetings, marecords ndaisingayaoni, kwanga kusina. Iye zvino ndio pakatanga marecords. Pandakataura kuti hapana munhu anouya munyika mangu zvandisingazive, ingave kanzuro, ingave musangano, musarara. Ndakamutaurira kuti ndizivise iwo, ndoziva chichiri kuchera nzvimbo mudunhu mangu, kwete kuti ndoya ndoona vanhu vakagara. Vamwe vacho nozuro kudare ndichivabvunza, imakabva kubvisa tiri vemusangano, tiri vemusangano. Musangano upi? Nokuti kumisangano uku kwane politics. Zano ndiyo musangano watinoziva mwechete une hurumende iri kutonga. Asi mukati mehurumende yacho iri kutonga mune mimwe misangano irimo. Saka pamusangano upi wakapa vanhu pekugara. Saka ndoti aiwa, ngantange ndaziva. Saka nokudaro vakatema miti, noti ndinovhunzwa miti. Makudo nyoka dzigona dzina hapana padziri apa kana hwiza chaidzo. Imimi vanhu munomhanya moenda motema miti nematemo kana nemachenso. Ndimi futi mamukira makusenseni netimotikari kunolodha motikari kunotengesa kumbare. Ko izvi zvisingatauri zvinochengetwa nani? I am an animal because I represent the world life. Makudo yanojei imimi vatungamiri kana mango yamangu kuti gara apa zvisiri pambo ravo, tema miti yacho zvisiri pambo ravo. Then tiri kuvhunza pano kuti alright, iyeyu beneficiary wamakapa uyu atadza kukuzivai, uyu atadza kukuzivai. Tamubvunza apa kuti avo maichikori avo unovaziva sani? Nokuti protocol yeZANU-PF kumusangano kubvira kuseo tinozivana maranks, ndinoyaziva. Atadza kutaura mukomana uyu. Saka apa panzvimbo pamakagara kuna DDC neLens.
iye zvino pane chirongwa changa chiri kuitwa downsizing masango mapurazi. Munoendesa mazita evana venyu yonyorwa kuti pavanenge vachita downsize uko mondiunzirawo mazita evana venyu, ndoenda ndinotaurira DDC nevelenzi kuti ndipirewo vana vangu mudunha. Hamuzvigadze mega kuti ndiwe ndinoziva kuti apa pakamira sei. Pane nhau yepachirira mondoro pazara vanhu, iye zvino vano kungoshedzana usvika payo wakaiswa nani, ndakatevera sekuru vangu vakashedzawo vazukuru vangu vakashedzawo shamwari dzavo. Saka ini ndorarama mudunhu randinotonga vanhu vandisiri kuziva nokuti vari kushedzana kunge musina muravo. Izvo ndaramba. Apa kuzvigadza imhosva kutema miti, miti iri kurambidzwa kutema nokuti ndiyo mishonga inotirapa zvakare. 1 2 tine ukama nemiti pakuti miti inorarama neoxygen, imi vanhu munorarama futi neoxygen. Tikashaya oxygen tofa here tese nokuti hamusi kuchengetedza miti. Apa toda tidzidzisana. Saka apa nekushora pandakati mbomirai zvamuri kuita nditange ndanyatsobvunzisisa. Vamwe vakaenda vari kuvaka ngotutira zvidhina vari kutovaka vachienda mberi kureva kuti havateerere. Saka imhosva yakaparwa. Handisi kunyimai pekugara asi zvinoitwa nemuravo ndo watinotevera. Pamhosva yako pauri kuvaka utendedzwe. Usavaka kudzamara lens yakupa pekuvaka. Miti yakatemwa mupurisa akasunga miti rudzii? Pane misasa nekagoro nemutiti. Pane taura kana unoda kutaura. Ndakanganwa sarau. Saka kana wakangana unotaurei? Ndofunda ndinechina runda disindega kadai tiri vanhu vandu kuti muti uyu unonzi chii wewe? Manga muri vangani? Tati 400 nekwe. Ndizvo. Noti kana matadza kutaura muti wakatemwa kureva kuti muri kunyepera munhu. Noti matadza kuidentify muti wakatemwa. Zita ndorokangangwa nechinanga. Saka kana wakangana kureva kuti muri kunyepera munhu. Ndiyo chete nechinanga. Chigwida? Taikanga. Ndaonzwa apa kuti ndiwe arresting officer. Muti wakatemwa. Hapana mishani? Hapana miacha? Hapana mikuti? Makodzi mangani? Hunde dzacho, the largest size yehunde yanga yakura zvakaita sei? Diameter?
centimeter. 15 centimeter diameter. Something like that. Lori pambudzi natu. Kutema miti. Kuparadza sango. Uko kwa muri kuvaka mirai nzvimbo muchatsvake. Ndiro ndizvozvo. Ndochitochemawo kwamuri ndizvo ndakakanganisa inyaya yekuti ndakatora hangu nguva sana kuti inyange iri nyaya yekushaya kuti vamwe vangoisa vakapiwa ngava akatovaka kudhara ndakangoti azvo ndasarira kuga ndichingoita sei ndichivaka vandaonawo padiki ipapo asi ndozvangu ndakakanganisa ndachitokumbirawo kurerutsirwa. Pane chinhu chinenge chakarambidzwa mumwe munhu wendaona kuti ini ndinozviita chete, washora murawo uri panzvimbo, hazviende kunonzi aiwa wrong ya right. Hatidi kufamba takadaro, chakanaka chakanaka, chakaipa chakaipa. Kuti murawo wacho unzwike nokuteererewa nevanhu kunge watevedzwa. Saka ndimi munofanira kutoita lead by example. Saka ndatokudzikisira because pane insolence iripo. Da kuti makateererawo pandataura kuti mbomirai ndiri kubvunza uko kulenzi ndichida kutsvaga ubvumo. Ndinoona pana kansela Dick vari muno, ndambovaona. Nauye Masango amuna kuinzwawo ichitaurwa kuti yakakanzi chipa musana pemasango. Masango yakanzi anochengetedzwa naMambo. Amiti zvese zviri kuwanikwa ipapo Mambo unenge wane chokuita nazvo. Hapana utungamiriro huri pasi penyu hunogona kuita dai pasina kukuzivisai kuti tiri kuita zvakati. Pasina vantichingoda kungotaura Mambo maringe nenyaya iyi. Nyaya yatova nemakore amai avo vakatobuda pahofidiko chekusini kudhara paHariana ipapo, asi nyaya idzi vachindibriefa vachiri vidiko cheya waindibriefa mabriefiro avo akiita iyaya. Saka ndakanga ndichitofungidzira pamwe others dzakangopera. Iyi ndiyanga asaririra mwana wekutotadza kutaura kuti chii mwana wavo wokubereka festival yavo anga asaririra wokupa. Saka angatidza kuda kundibvenga nyaya yake asingadi kutaura chokwadi kuti amai vangu ndivangu vari vidiko cheya pese panguva iyo atadza kutaura zvake achitya kuti pamwe nyaya inobata asi mhosva acho anayo. Zvikaitika izvozvo paHariana. Saka manje pane murawo wekuti iwewe kana uine chigaro iwewe nzira yakatasanuka unokwanisa kuenda unoti ndaine mwana wangu uyu ari ndakumupawo apa, hapana nepotism. But mukazouya mopanana ko uyo asinawo mwana asinawo ari mukomiti waanoziva. Saka tiripo pakuti dzimure kazvinhu zvienzane. Ndesaka ndataura ndikati uko meeting yatakagara ku district lands committee ndeyekuti wese munhu ngaauye then totsvaga kuona kuti anoenda papi. Asi anenge ashandisa chisimba aiwa hapapfuure. Saka ndiyo nhau iripo. Muda kutaura? Hapana chinanga chisimba hatina. Takatora vana vese, munhu wese mwana womusetla wese ari paHariana. Takagara pasi semusha.
mwana wese ndobva vapuwa nzvimbo dzokugara. Patiri kutasira kubvira paari kutangira yekugara tichitedza kunosvika kuna nachidziwo. Uko ndiko kwokupedzisira vese yatakatora sevana vemusha tobva tavagarisa patsva semusha. Tanzi garai pasi semusha nechinanga. Handina kumbobvira ndatorawo ngokuti vakatowanda vana vakavaka. Saka pari nhasi mamiro yacho yazvakaita imhosva inosungawo inini. Saka ndiri kuti ngatigadzirisei zvinhu. Ngatigadzirisei zvinhu then zvinofamba zvakanaka. Ndofunga sumuka henyu. Kana ini kungange kushora zvako. Asi ndanyatsokunhenikira nechinanga. Pandisina kunyatsonzwa ndipekutika vana vakavakaka as from 2022 to 2021. Mapataura tu. Ndauda kubatsiraiwo zvishomana. Ndibatsirei. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vachipiwa misha iyoyo makambenza achitaura kuti paima youth vakanoramba nyaya kumusoro ndobva yakandwa kuna mambo. Yakandwa kuna mambo ndokuchibvunzwa kuti mambo zvinozviziva here. Mambo vakati handizvizive kuti munyika mangu makagoverwa chii. Saka kutsvaga kuri kuita simba rakasungwa mambo nderokunziwe ndiwe muridzi wedunhu. Saka mambo vakuchitarisa mudunhu mavo nokuteeredza kuona kuti chakaitwa mudunhu chakaitwa nenzira kwayo here. Kana chisina kuitwa nenzira kwayo, anzwa kudzimba anoenda kuna akamutuma. Ndanda kutoisa sechikumbiro kutoti kana zvichiita kuti mambo otosvika kana panzvimbo vogarisa vana panzvimbo vonzwa kutaura kwevana vari panzvimbo nokuti vana vacho vakawanda kuti tichati ndidzokere futi ndinoti ini ndakatombotumwa ndifunga kuti ndaane 3 years ndabva pauvhidhiko kuti ndichadzokera. Saka ndine chikumbiro yokuti nechinanga remakwanisa masitsanangura pamashoko iwayo tikubatsira idi chitsanangura nyaya dzakafanana nedzi dzine zuro dzakapinda 26 nezuro mukoti yamambo. Isisu tiri kutoshamisikawo kuti mambo nedunhu ravo nevana vavo vari kunwa uko nenzvimbo yava matongero avaita uyu akatoreruka nekuti vakanga vari uko zvavakachadya zvinotokunda zvinotopeta kana kaviri katatu maererano nemabatiro avakaita nzvimbo nemagariro akaita nzvimbo. Asi charerutsira uyu mwana uyu imimi mapupura kuti ndini ndiri pano ndaiva ndiripo ndakaita izvi neizvi ndeizvi kuti vana ava vagare. Saka mambo vazvitambira kuti ichokwadi pakakanganisika. Asi murango wamambo unofanirwa kuti vachazotsanangura pamberi pedare ravo nekutongwa kwavo kuti mambo muri kumboitei ndiwo wavatema. Ndipandisiri kutadza kunzwisera handinombosiwa chichiri kuitika ini. Ndikumbira kuwakasira mechikore zvataura mambo mazi makukutu yakarema pamuri asi ndaona nzira yakanaka yekuti vaitei procedure inodiwa ngaingeitwa exactly. Ministry of Lands nana DA ikafamba nokudaro tichipihwa kana kuti tsamba yekuti mwana uyu anda kutsvagirwa pokugara kana kuti tinapo lenzi yacho youya paground tozofinalize. Mambo hawana kunge wakuomeserai vatokupai vision yekuenda mberi maringe nenyaya yenyu. Saka chakudiwa kuzvininipisa kudare ramambo panguva ino tozoita procedure yekuteera kuna mambo vachitipa muono kuti chiendai pakati munodai. Mapamwe mambo hawana chavatadza. Mambo watonga nokunzwisisa kuti mutemo unoti kudii period zvisina extension yekuda kutsveterana kana kuti wakupemberedzei kuti tichada kudai kana kuti uminyure. Vari kungotaura direct mutemo ukutaurwa neMinistry of Local Government uchiva uri pana mambo kuti vanodai. Wakada kuuminyura pana patinomuminyurira vanhu vakawanda. Asi in favor yawaita pamuri nemutongo muno accept sezvazvinhu tozotaura zvinhu zvinotenda. Aiwa kugamuchira ndagamuchira nechinanga. Indichema chandangodeva ngoya paground vaita kuti vamwe vachiregedza kuvaka chete ndaonesa kuti vamwe vachiregedza kuita sei ndokuti ndikanovaudza ndirini vanhu vanonesa nechinanga inini ndagamuchira ndazvinzwa nechinanga. Regai ndichingokubatsirai sezvo hamuchiziri muri imimi muri panyanga
tichataurira inini ndichaenda paground tibatsira mambo zvavidgo chapesina aripo waite stop everything zviripo paground wochiteera gwara riri kudiwa negovernment period. Aiwa, tatenda.